Oya nacho. Vauya nacho zvikanzi vanangu chinoda mbudzi $100. Apa pambudza kuti aiwa kuti ndi $100 ndiye kutora chikwambo changu. Asi mari yangu muchazoishanda zvenyu. Okay. Ndokubotenga mbudzi, mouya nembudzi ndokuratidze kuti chinodzidziswa sei pakudya ropa. Vakomana vatatu makorokoza. Wana achibva iye achibva secretary kuti aiwa ini zvandoda inini. Kana zvamati ndiite ndoita akati mukoma wangu nemunin'ina wangu ngavaurawe pamwechete namai vangu. Zvikanzi kuti zvinyazosimba nditika ndi mai vako iwo kuti vakuru kunyangwe vakuru vehurumende vanokwanisa kuti kumhorusa ruoko iwe nemari yaunenge waitaka iwewe pachako ndaamai but vanoita zvekutsiwe vari muduri but duriri handidi sharu ndoda nyowani vachibva vashewa mari kunotenga duri asi muduri mukwanzi unogona kuona mai vako unogona kuona mai vako kana iwewe kuzoona urimo asi chawaona unotswa asi kana wazviswa uri iwewe ahufi but unoshuka makumbo chete zvikanzi iyoyo handidi chikonzero ndikashuka makumbo pandichaita mari iyi ndoda kutenga mota ndichidhiraivha achibva ati aiwa tipe chikwambo zvikanzi sekuru hatina mari but imbosanoitepa vari kubhindura kumanhenga pane mukomana aitomboenda nechikwambo chake sechiti ini ndakasimba inini achitoratidza vanhu kuti ishi aitochiratidza vanhu chikwambo kutoratidza vanhu kutoratidza vanhu kuti ishi chinomboita rwaivi chomboita ganda reshato dzimwe ngochi chibaka moto nyaya yandinayo pana pamukoma kebhi inotyisa baba Isabel toziva kuti nguva dzafamba izvozvi tinenge takutokrosa kuenda ku National Heroes Acre. Mambokwanisa kutaura nevakomana here ava vari vatatu? Right, vakomana vamukoma kebhi ndataura ne1 asi kwakunetsa nyaya manje kuti mari ikazoshaika zvakaitika pakati pacho mukoma kebhi zvavainzi endai kumakuva munoita manya munoita zvakati izvezvi endai munotenga monaki asi monaki vachibva vanotenga replastic zvanzi replastic harite endai munotenga rine jira vatenga rine jira vachibva vasvika zvanzizo torai mari shoma moisa pakati pemashizha vari kumakuva mobva mapisa mari inobva yakuno kune monaki yakazara but size yemonaki yamuri kunotenga ndo size yemari yamuri kuita apa ndiri kukonhonga kebhi wani akazotiza atiza kudaro sekuru vakuda mari zvikanzi manonoka ndikuda mari yangu $200 yabva pa $100 $200 yaenda pa 3 yaenda pa 8 nezuro yakarara yapa $900 asi wani azoshevedzwa mushure mekunzi dzoka kwawakaenda nokuti nyaya yetu kwasabhuku umwe wacho akatoshedzwa kwasabhuku akataura apo mukoma kebhi amai vari kunzi vakavasacrifice kuti vaurawe mukoma kebhi zvakaoma. Baba Isabel tinogara tichitaura wani pano pa National FM radio kuti ngatishandei nesimba redu handiti ngatisadaka zvinhu zveshortcut akatiza vanhu vanoromba akatiza wacho zvikanzi shamari sekuroda chikwambo chavo zvikanzi tasema washeni basket ndobva chatariswa ndo machiri izvezvi chirimo izvozvi chirimo washeni basket mationa chirimo washeni basket mationa mapikicha papa ini hangu ndaramba baba Isabel ama video reti vatereri muda undikuwazisa mukoma kebhi but mangwana ndiriko futi aiwa ndiri kudzokera. Alright, regai katimbotengesa tobva takuzokuendesa eka ku National Heroes Acre. Baba Isabel vari mustudio vasvika kubva kumashora ndi Central Province kubhindura vane zvakawanda zvavakakubatirai amba muripo first nyaya ndinayo pana pamuri yeZimbabwe mukoma kebhi pana patakashivedza honorable minister vakauya pamhepo vakati vachashandisa shamu ende kubata zvinoonekwa kuti vanhu vagoonekwa. Regai nditaure mashoko ndichiti ndakamira sevabereki kuti vabereki vari kuchema mukoma kebhi vanhu ava kunyanya kumaticha kuzvikoro maextra lesson havasi kumira. Okay. Ende kune vamwe ndichatsvaga zita rechikoro chavakashevedzera kuti honorable minister avapinde muclass avashandi pachikoro. Okay. Saka vakataura iko zvino ndine nyaya yekuti tine nzvimbo iri muZimbabwe mukoma kebhi patori nechikoro chiri kunzi mwana wako kana achida kuti apinde mugrade 1 ukaenda kuchikoro unotanga wanzi enda kwamambo waenda kwamambo ndokwaunono-bhadhara $20 wapiwa tsamba yekunzi chienda kuchikoro asi chinobhadhara futi mari yeschool fees asi unotanga wanosiya $20 kwamambo yekuti mwana wako anowana chikoro awana nzvimbo yechikoro isu hatisi kuziva kuti ndizvere $20 ndei aiwa ndiye kungoti mambo akwanise kunyorera tsamba yekuti ane kodzero yekuchiwana nzvimbo pachikoro chiri munzvimbo mangu. Kana usina kupiwa tsamba kwamambo auwane nzvimbo iprimary kuti secondary primary grade 1 kuti iwane nzvimbo izvezve ndova nevana vakadzidza ipapo avasati vambozviona but kutanga mwaka uno vari kunzi enda kwamambo ukasvika pachikoro usina tsamba unotanga kunzi tione tsamba yamabva naye kwamambo kana isiko wodzokera kwamambo wonobhadhara kwamambo $20 wodzoka usitanga stati kana pane mari inodiwa wakubhadhara kana usina $20 netsamba yakwamambo hapana nzvimbo yechikoro. Right, izvi zviri kuitika kupi? Zviri kuitika muno muZimbabwe mukoma kebhi mangwana tiri kubatsira yakazara mangwana tiri kubatsira yakazara nekuti tine nguva yekutaura zvimwe kuti
tizvipedzeredze nevabereki vacho vachavanzwa vachiuya pano vachitoti mwana wangu akadzoka ana nevane marisiti kuti honai katsamba kekubva kwamambo aka pane here vanako katsamba mambo kane chidhindo chamambo pamwe chete nesignature kakariko kakabva kwamambo timapepa tikubva kwamambo titoriko timatonitorasi right vakatoenda kuchikoro vakaenda chikoro mwana achibva wana nzvimbo vachibva vabhadhara futi fees namba dzavakasirwa nahonorable minister torirai moyo vakafonda here vakaisa nhuna dzavo ikoko vari kuti dzimwe dziri kuramba dzimwe dzinogona kunonoka kudavirwa but ipapo mazuva anenge achifamba nogona kuzosvika kuchikoro uchinzi mwana hapaisina zvembo regai tizonzwa kamangwana kuti ndekupi kuri kuitika nyaya iyi asi extra lesson mukoma KB my way icho ndio chiri kufamba icho havana kumira maticha saka vari kuti mashoko akataurwa nahonorable minister hana basa kwanza vapinde muklasi alright tichimirira kuti tozobata kahonorable minister tivaudze pamwe chete nokubvunza zvimwe zviri kuitika muzvikoro kune avo vanenge vachida kubata PA wahonorable minister torirai moyo minister weprimary and secondary education munokwanisa kufona pa toll free number inoti 317 inamba yamunofona yamusingabhadhare kana kuti yamusingade airtime inoti iyo ka 317 asi namba dza PA wahonorable minister torirai moyo dzinoti 0772 274 577 0772 274 577 pamwe chete ne 0712 871 136 0712 871 136 ndidzo namba dzamunobata ka PA wa honorable minister we primary and secondary education honorable minister torirai moyo regai katinzwe vasawira vedu icho kwadi icho chomukoma KB vakawanda vasi kubudiswa nemaprofita kana neng'anga panotaka kuti tikazviratidzo kumunhu zvokuti pamunozotsvaga chiratidzo chiri kuitika icho ndo pamunonzwa kuti munhu zvaakabata ndo zvakukonzeresa saka mazuva ano vakaromba vese havazi kubatwa nekukura kuti kwaya ng'anga inotozoshevedza mushure mezvinenge zvaitika yes saka chenjera icho kwadi mukoma KB hapana munogara muchitaura kuti hapana chonopiwa nasatani hapi munhu basa mahara good you have to pay yebo unotobhadhara kana uri mbavha unotosungwa hamuna shortcut muupenyu yes baba Isabel pane vari kutsvaga namba dzemubatsiri akabatsira mhuri yanga yafirwa nehama 7 mukati me2 kana 3 months murume aiti kana achinge akangorwara chete panoita serious kunofa munhu mhuri yazimapo inoti 0777 934 542 0777 934 542 kana kuti 0714 204 235 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba kanyemba kubhindura vanhu vanodaka zvakapfawa kunge honye kuda zvemahara havadi kushanda handidi kutaura zvakawanda itapo kuti mumashasha yese ndinonzi Bosch London British chingaipe pamvurwi apo pedyo nemega 7 ndoka akabata chimuti tinotenda Zimbabwe nevana vevhu vataradzika kumarinda eNational Heroes Acre right magamba enyika magamba matatu anoti iwo comrade Major General Retired Solomon Siziba Ambassador John Shumba Mvundura pamwechete kana comrade Cheni Chemutengwende ndabvunza kuti seZimbabwe takamboita here umwe urongwa wekuradzika magamba matatu zuva rimwe chete vakawanda vanga vachiti kaviri vamwe vachiti katatu aka ndeke chitatu zvichiitika yes ndeke chitatu zvichiitika kekutanga takaradzika kamagamba vanoti iwo ka comrade Matiza comrade Zimondi na comrade SB Moyo right zuva rimwe chete tikazoradzika ka comrade Veja comrade Dzimiri na comrade Jadagu zuva rimwe chete aka ndeke chitatu pataradzika ka Major General Retired Solomon Siziba pamwe chete kana Ambassador John Shumba Mvundura na comrade Cheni Chimutengwende zuva rimwe chete mozorora murugare magamba enyika manzwa ka acting president vachitaura kamashoko ekuti basa ramakasiya acting president General Retired Dr. Constantino Chiwenga basa ramakasiya ticharisimudzira nokuenderesa mberi kuitira kuti kune avo vachazouya ka vanenge vachinakirwa ka nenyika yeZimbabwe ndiri mukati mekutendera mukati menyika ino asi Zimbabwe kada kura lichidiswa sandinadzo pano ndine nyanya muri yeZimbabwe yekugweru
Midlands kwana Fredrick bafada kufamba nyaya ndinaye kugweru ndiye muprofita akasuiwa nemuna namata pakereke pake mushure murume uyu aenda kunona mata pakereke apa achina mata kudaro ndokubvabirwa motokari yake pachechi beautiful for fear ndosimuka muri Zimbabwe ndopindira panzvimbo ilela pansi kune muranda kati zvakare akarowa ndokubva anzi ndipiwo mari dzangu chikonzero muprofita muranda kadzi akaenda kusowe achida kuda kubatsirwa ikoko ndokubva ndobvisiswa mari zvikanzi ndiri mbudzi nhatu plus $80 pamusoro $80 plus mbudzi nhatu mushure mekuda kubatsirwa nenyaya yembereko achinzi ari kuuchikwa azofamba muguta relela pansi ari mukati mekutenderera ari kufamba mukati menzvimbo yemanheru kumapasi 11 ndokusangana namadzimai vacho ivo vari kubatsira vari mutouchline asina anotengesa mwiri yavo amai Zimbabwe zviri kuitika ndopindira pachifu chinosiwisa mhuri yeZimbabwe vana vanokunda kuita 5 vakadya howa vese vadyawo kudaro 3 vachibva vafa 1-2 vanga vari muhospital 1 ndapedzesera nezuro achinzi ndanga ari serious but anenge akuita zvakanaka ndedzimwe nyaya dzandinadzo chandinoda kupinda nacho mhuri yeZimbabwe hachisi chekura kure ndechepashamva chagodobori vakavingwa nemunhu achinzizvo ndiri kutambudzika but vanhu vakaita magodobori vana vemumwe murume anozivikanwa ari murume ane zvinhu zvake kana kuti businessman uyu ane vana vake kuroora kwaramba chero kuvakaroora vanodzoka vanasikana kuroorwa kwaramba kunyange vakaroorwa vanodzoka kana kuri kumabasa kureruka pamitezo zvokungoonekwa ringonza vana basa asi vari vana vemunhu anozivikanwa vana vakazogara pasi mushure mekunge murume ane vakadzi vanodarika vaviri vana vachibva vagara pasi ndokubva vafamba kudai vachibva vabara zvikanzizvo vana endai munotora baba venyu tondotangira papi vaenda kuna baba vakati izvo changu iri nikutsvaga mari kwese kwamunenge maona kune zvida kubatsirwa no ndichakupai mari yekuti tizive tichikubatsira chii nekuti tikaenda tise ikoko ndiri mutsvagi wemari kwase kwatoda kunobatsirwa ikoko kunodiwa chii mari so vanga vane excuse yakanaka pakutaura mashoko asi neimwe nzira vane zvavaivanda nezvavainzenga kubudikidzira neresult count answer yandakazoona kumberi kwechinhu ichi tikutukane baba tikutukane saka ndiite sei chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nenyaya vana vakabuduka vana vanokona kuita iwe 7 vari vana 7 kudaro panga vana kadzi vanokona kuita iwe 3 pamwe chete nevanakomana vanokona kuita vana but vana ava vangasati vatokwana chikonzero mwanga wasiku kwakatozoita mwakatorwara mushure mekuita nyaya iyi vaenda kwagodobori vakaenda mune magodobori ari muguta reHarare vaenda kwagodobori uku ndobva vasvika zvikanzi right nyaya yedu ndainzwa but nyaya ndoda kutaura ndeyekuti ndiri kuona vakawanda vese pavakaenda vanodzoka pamba ukada kunovaka ukarambwa nemukadzi unotosiya wapaza imba yako wodzoka wazogara pamba pababa zviri pamba pando zviri kuushevedzera but handisida kukuziva kuti ndiani munokwanisa here kuti ndikakupai munamato uende kunoiswa pamba pamuri kugara nekuti ndimi vanoita kutambura right baba venyu havasi kutambura but vana ndimi muri kutambura zvikanzi nevana isu takatobva kumamisha edu totogara pababa ipapo zvikanzi munokwanisa here kuti muwirirane nawo kuti muise hoko nekuti mukaisa munamato yangu kana kuti mukaisa mishonga yangu toda kuisa ipapo zvisingazivikanwa vanogona kusuwai tangai mawirirana nababa vana vachibva enda amai kumagunde hekumagunde jekesa msutu hekumagunde kufamba huko vakananga kumba gogogoi baba tasvika mdharabhozho vanga riti right vana vakuchitaura baba kwamakatituma kandi kwatakabhotaura kufamba kuya tasvika kuzvikanzi izvo sezvo tichigara panapa ndo pari kusvikira mhepo idzi kuira kuti dzoga mabata nyangwe nemi tanzi touye tizvisa zvino panapa kana takuudzai toudza zuva rokuya zvikanzi no problem kupona ndokwandoda vanangu kuti muite sei mupone yeti vana ava vana kumboudza godobori kuti hongu muri kuuya but tine mumwe munhu anove godobori akambouya pamba apa ari kutionekwa mune rimwe godobori kubva paakabva pamba ipapo achirwara nenjere nandasi kurwara nenjere zvakatangira pamba papi ipapo so pavakaenda vana ava havana kunotaura vakakuti da munhu akasimba atibatsire but havana kutaura kuti patori nemunhu akatombouya pamba akarwara nanhasi tiri kumuona kurwara nenjere ende pese panenge achitaura anenge achimotaura nezita rababa kuti iwe uri kuyazonitora rini achitaura zita rababa vepamba so vanhu vanongoti kurwara right godobori
atumana nokwana kuita iyo vatatu atumana nokwana vatatu sikanzi ndikukumbira munosvika pamba apa mokumbira kucherera hoko pasenda mokumbira kucherera hoko pagedhi uye zvene dzimwe hoko dzinoiswa makona epayadhi so pane vaviri vanga vakabata chii vanga vakabata vaicherera hoko idzi kwozoita 1 anga akabata jagi rinova ranga rine mushonga hoko idzi dzaibudiswa mujagi remvura hei dzichinjokurwa dzonochererwa vakomanawo pavakasvika baba vakaudzwa kunzizo vanhu vari kuuya nhasi baba mazuva ose semunhu webasa anoenda zuva iri baba vana kuenda vanga varipo pamba apa baba vakafonera vatete vanogara muguta reHarare kuti mwana wamai vangu isvika kunoko kune zviri kuitika umboonawo nokuti kana chibatsirwa niwe uri mwana wangu nokuti takaberekwa tese tete vana kunonoka tete vatori nemotokari yavo asi zvakatozobuda kuti tete ava motokari yavari kushandisa haizivi kushanda kwavo haizive murume wavo vakaitengira nehanzvadzi yavo iyoyi yakavashedza iye tete vakadhiraivha paka vanopindira vapindira kudaro vakomana vaendobva vasuma baba zvikanzi vakomana avauya ndo vatuma godobori wedu hapa but atuma vakomana kuti vasanoita zvavari kuita iye achazouya vakomana vakaita kakuenda paruvanzi pasenda paipi kuti kana panogona kuchererwa kana kubikirwa ndobva pachererwa vachitanga kucherera ipapo ndo pakatanga umwe kuti inoita kunge tsongo ndobva vacherera hoko yepagedhi ndobva vanokiyerema hoko yechi3 yepakona ndo vakudatanga kutendedza hoko saka 2 vanga vakabata pane hoko yekupe yechi3 ndo pavakadonha vese so mukomana adonha 1 akatanga kudonha 1 angachitorovera hoko anga akabata imwe hoko nakabata chake vakamira ndobva tanga kudati kuti kuda kumutsa munhu kuti chichakuitika vakaguma ona kuti ivo regai tishedza munhu zvikuitika kunoku uya paakamhanya kunoshedza vanhu anga akabata jagi umwe uchituka akabata hoko akasara vachidzoka vanhu vakatoona vanhu vakatokrisa nezvinonerana pamusoro vese vari kudasinga vanhu vari kufarufa kuda iso kukava makumbo vakomana vakatariswa memunhu manga mabuda ropa munzeve manga mabuda ropa vanhu ndokumhanya vanhu vaibatsirwa vachiipamba pachona ndokusvika kubata vanhu ava but nguva yakatanga vakomanawo kuti vakucherera hoko baba vepamba apa vaita senge munhu ari kunamata nendimi vachitaura zvisinganzwiki vachingofamba vasingamiri vachitenderera muyadhi yavo ndopa vakaenda mumba manga makagara hanzvadzi yavo ndokunobuda vari vese nehanzvadzi yavo nehanzvadzi yavo ndokutanga futi kuchifamba vese vachitaura zvisinganzwiki nehanzvadzi yavo pakazoguma pasvika mumwe murume nomwe mukadzi asiri wepamba apa ndokujoina zvakare vanhu vepamba apa kuti vati vanga vanhu vangani 4 vari kutenderera neruvanzi vachitaura zvisinganzwiki zvakupikana makateerera hapana ari kunzwa nguva iyi vanhu vakagara uko vakadonha uko vanhu vana vepamba apa vanga vakusvika kunomutsa vanhu nokuti vakaziva kuti iwo munhu asiwa anga achizama kuda kumutsa mumwe wake ndokubva adonha uye akakabata jagi wechi3 anoti iye inini ndiri junior kubasa ndakatanga kuenda kwamanje saka kuti ndizive kuti kana zvada zvinoita seka handizive ivavo ndayanawo ndio vakuru kwandiri vanhu ndokutya bata uya wokuramba uyayo ndiye akazoshandisa foni dzokufonera godobori kuti auye right vanhu vakazoita chivindu kusanganisira vamwe vakomana vemuvillage vanhu vaungana ndobva atakurwa vanhu ava tikanzi ngavaendeswe kupi ngavaendeswe kuhospital right mukoma KB nemhuri yeZimbabwe godobori paakauya achisvika pamusha uyu ari kugedhi aiti akada kuenda pagedhi mukoma KB aidzoka kunze wai zvakavhundisa vanhu vakawanda pese pakanga paroverwa hoko paifungaira utsi pese pakanga paroverwa hoko paifungaira utsi so godobori ndopakati asati apinda ndisati takushandirai vana vangu vari kupi vai vakanga vadonha vaive varipi musavaendese kuchipatara ndo pakapindwa mashoko kunzi tiri tobva kuno vasiya kuchipatara sokanzi no makanganisa tumai munhu amhanye musamba wabai injection kana kuvapa piritsi vanhu ndokumhanya kuya ndova moti yakatoshandiswa itori moto yani yagodobori sokanzi ina handisi kubva pano right godobori akagara mhuri yeZimbabwe ndokutanga iye kutanga kuti asenge munhu akuzuzuma akagara pasi chinoti vanhu vakanga varipo vese pfungwa dzavo dzaiti pane pazvishayo zvakanaka here nekuti kwakambouya munhu pano ari kurwa nenjira ari kuzikana ari kurwa nenjira vanhu vauya ava vadonha vaendeswa kuhospital godobori magariro akuita aya nezvaakuita kuti asenge munhu ari kuzuzuma achishivha munoziva
engine ye diesel kana kuti engine ye motokari ikamutswa isipo pa moto ikagara pasi inotoda kutobatwa inenge chijamba ndo zvaita godobori akagara so kuti kusheka chichakwiri kusheka muno saka akagara pasi akuita singe munhu akuita kuti zvisinganzwiki ndo pakati komukomana wake ndifukidze jira ndobva afukidzwa jira afukidzwa jira kudaro zvanzi hapane richamuri kuona chinenge chigaba kana kapu zvayo isingashandi kana kuti kapu yokuti mukandipa ndichazoirasa handidi kuishandisa chokwadi chiripo chiri pakazotorwa gaba kana kuti chine senge chigubhu chakabviswa drink ndobva chachekwa ndobva apiwa godobori ndobva apiwa handiti afukidzwa jira paakafukidzwa jira ndokubva akabudisa abviswa blanket akabata chigaba chake chakachekwa chacho munhu wese akatarisa chinhu ichi akazviona kuti mai ava kana kuti baba ava pavapinda mujira anga asina chaino chakafanana nemvura akazobudisa tin kana chigaba chine mvura regai ndikudze muri yezimbabwe tikatora gaba tikaisa mvura inocherwa mutsime inobuda patepi tikatora gaba tikarisa mvura inobuda mumunhu zvinooneka kuti iyi mvura inobuda mumunhu right ndofunga shona enda taura mainzwisi vanhu vese vakanzwa kuti iyi haisi mvura iyi inomuwa nevanhu imvura inobuda mamunhu that's why godobori azvifukidza nejira iri right godobori pakasumuka ndokubva asumuka achiti panapa ndikuda senge ndisaone zvandiri kuita ndobva atora kapu kana kuti gaba riya ndobva amwa mvura ishi mvura yandiri kutaura imvura yakabuda mahari ndobva amwa mvura yake zvikanzi panapa handisi kutoda kuti mutosvika padhuze neni kunyanya imi vana vepano muda kushandirwa nguva yakamwa mvura munhu uyu baba vaya ndokutanga zvakare kutanga kufamba hapana kuita nguva chete vajoina varume vaviri vanozivikana vachigara munzvimbo iyi murume nemukadzi ndokuuya ndokutanga futi vanhu vai 4 vakuchitenderera zvakare vachitaura zvisinganzwiki vachitenderera muyadhi godobori apedza izvi ndokutora kapu kana kuti gaba riya ndokuenda nemukomana wachiti ndiratidze paunoziva kuti pakachererwa navakomana ava uko ndofadira ipapo mukoma kepi nguva yapaidirwa mvura iyayi handiti takati pakambotanga pachibuda utsi nguva yakazosvika godobori pakunomwa mvura iyi hapana panga pachisaoneka kuti panofungira utsi so godobori rangasisaona achiti ndoita senge ndikurasi kuti senge handirakuuya panapa pacho pano ndo paneshevedzwa ndiratidze mese maunoziva kuti ndoma makaenda muchirovera hoko dzakatorwanganiswa tikarovera nhatu takarovera pakati peruvanzi tikarovera pagedhi neimwe pakona yekutanga yestand ndovhadira pose paiti pakangodirwa mukoma kepi paiti moto padirwa hoko pangodirwa pete ndokazvazinze ndakuchitora hoko dzangu inini nguva iyoyo ndonguva yakatanga kuti tete hanzvadzi yemabepamba apa pakangorera hoko yekutanga ndovhadona vakadonha vari panguva yekuti vanhu vari kufamba vatenwisi vachitaura zvavari kutaura wana achibva dona ndobvaende papiri akurovera pakaroverwa hoko yechitatu vanhu 3 zvakare vanga vadona munhu wana asina kudona ndobabepambapa 3 tete anzodzi yamabepambapa akadona mukadzi 1 akabva muvhileji imomo anotozivikanwa akadona murume wacho achibva adona asi murume nemukadzi munhurume anogara munzvimbo iyi nemunhukadzi vanogara munzvimbo iyi murume atori nemukadzi wake mukadzi atori nemurume wake zvakazoitika ndezvekuti vadonha kudaro vana vakamhanya kuhama dzevanhu ava mukadzi wemurume uyu nemurume wemukadzi uyu kuti uyai kumba kwedu murume unyadonha kumba kwedu uku mukadzi unyadonha kumba kwedu uku vana vakatoona zviri kutoitika kuti izvo pane zvinenge zviri kuratidza kuitika pane combination iripo nababa vedu nevanhu ava pamusoro pekuti pari kushandirwa pani pavakaenda unoshedza vanhu ava vaite senge chinyadziso kuti baba vanyari kuti ukame hwevanhu ava nababa vedu tishandire baba vedu wasangana papi kuti vatedze zviita nababa vedu murume achosvika ipapo ndobvanze nevamwe munogona hei kuda kunobata mukadzi wenyu kana kubata nemurume wenyu panapa zvinhu zviri kuitika pane vanhu vakatombouya kuzodzura hoko pano vakaendeswa kuhospital but vakazobviswa nekuda kwemubatsiri oyo iye munhu auya panapa uyu ane zvaari kuita saka wokutanga pavakadonha ainguti abata munhu anodonha saka imiziva kuti mubate vanhu ava chenjerai ngwarirai ende bvunzaimi kuti panapa vambosvika sei nekuti hapasi pawo vanhu vaenda kunomisa baba vakaita zvokumisa mukoma kepi kunzi hei mirei kane zvamuri kuita vanhu vadonha pamba penyu ava baba vakuita semunzi munhu akurwara vakubuda masiriri vakubuda dzihwa ndobva vagariswa pasi ndo kuchitanga kutaura kuti izvo
murida kuita sei vana ava amufi makavaita zvamurida senge munhu ari kumanifesta kunoenda kumachechi zvokuti munhu akabudirwa nezvinhu ndozvakasa kuita baba ava nguva iyoyo pese pese pakambochererwa oko pakatanga kuita hutsi kufungaira mutsi wakawanda kusvikira godobori ati iye ndiri kukumbira kuti mudhonzi baba vabude muyadhi handisida kuvashandira vari pai vari muyadhi mavo so pakaitika nguva indiko pakauyawo hama dzevanhu vaishanda nagodobori vachiti hama dzido dziri kurwara hama dziri kuda ropa mumunhu hama dziri kuda ropa munzeve but tanzwa kuti mavabvisa kuchipatara right muda kuti vaite sei godobori akati kwete ngavasaende kuchipatara ngavagare pavagare ipapo ndini wakushanda neni ndini ndichatakura dambudziko ravo asi musavhutuka zvenyu nokuti kuno kwandiri kuno ndo kwakakonzera ndikotoda kutanga ndapedza kunoko babava mukoma KB ndovhashedza mwanakomana wavo anova ndiye mwanakomana mukuru zvikanzi uya pano vega ndikuudze mwanakomana pese pamunoronga zvinhu zvepano pamba vanhu vanotanga kushevedza iwo nokuti ndiwo mwanakomana mukuru pauri ipapa ndo pane mhiko yangu dai makagara kuda muchida kubatsirwa kana kuti kwese kwamakafamba maishandisa vadiki pasingashandisi iwewe dai zvakabuda ndine nyora dzandakaisa pauri nyora dzacho padzakaiswa mukoma KB dzakaiswa mwanakomana uyu zuva rakazvarwa baba vanonzi vakatokumbira kuna nyamukuta kuti ndisiyei mumbomu nemwana wangu tiri 2 amai vakiga vabude imi vanyamukuta budai pasati patoorerwa ropa pasati pafukuto zvakawanda ndokubva vatemera mwana uyu nyora panhengo dzakavanzika ndo musokaisiwa mishonga iyi vese vana vakazotera kumashure hapana angane laini rakanaka rese vangakanganisika zvikanzi aiwa hamuna kupedza kutaura tauraiyo zvakare nokuti zviri pamwana uyu zviri pamori right so baba pavakatema nyora pamwana uyu ropa richibuda vakabva vachitemera unyora zvakare kwavari ivo ipapo panzvimbo vakabererwa mwana uyu nekuti mwana uyu akaponerwa pamba anoponerwa kuchipatara ropa raibuda pamwana baba vachibva vachitemerawo zvakare nyora ropa raibuda pamwana rakabva rasanganiswa neropa rababa ava ndokusaka pakasimbisa nhumiko dzavo kuti mwana wese achitenda kumashure hakuna ndo pavakarombera zvikanzi tauraiwo zvakare zvikanzi neniwo ndinonyora idzi zvikanzi nyora idzi handisati ndabuda pano mune vaning'ina nevanakomana aiwa kunyangwa vari vanakomana hazviti vava pamuri tsvagai muning'ina wenyu mukoma wenyu kana kuti sahwira auye atarise zvikanzi right hamusati mapedza mukadzi wenyu kuti asasumudza musoro makamutemera zvakare but makamutemera zvakare nyoradzi nenzira yekusazivikanwa amai kana musingazvizive tarisai nevanoziva pamakatemerwa nyora kunyangwe muri ini mukazvitarisa muzvione ende mutarisa panzvimbo pakati ndikunotarisa kuti kuno nyora dziripo baba Isabel amai vakashevedzera kuti nyora dzangu dzisati ndashandira kuenda sei ndoshedza hama dzangu hama ndozoshedziwa zvakare zvikanzi tarisai muone zvakachitika pana kuti vana varori vaite sei vanga vakatotemerwa nyora nababa ava but handizivi ndinowo vakanditemera so kutaura kuno kwatiri kuita baba ava vane famu munzvimbo isiri yavanogara vakati kunyange mozogara ndoda kuti ndipupure pano pakauya vanhu vakawanda mese mandinoenda mese handibatwi ndoda kuti mubvitire mumwedzi mwaunda 3 mudanga mundipire munhu uyu uye zvitinhai mombe kana imi mubatsire muchigona kubatsira munhu wamunoziva ari kurwara nenjere ari kutenderera muguta rakati ndii ndakakonzeresa ende mubatsira but zvacho zvaroda kubatsirwa ndii ndichabhadhara ndati pakutanga kune munhu akachida kubatsira pamba akazobva pachirwara nenjere baba pavakashandirwa musi uyu vakabva ati zvisinei nezvakawirira nevano kubhadharwa asi ndinoda kuti mutine mombe 3 mupiwe nokuti pana pandagara aiwa kwese kwandakaenda nditaurwe chirove kukama unondipupura vangatobatwa vamwe kana kuti kunogona kubatwa mumwe munhu wandinadira mhepo ini ndisina kubatwa saka munhu akauya pano ari kurwara ari munzvimbo makati akakonzerwa nepano imi piwai mombe dzenyu 3 dzebasa ramaita zvisinei nokuwirana kwamakaita tichazobhadhara asi ndiri kukumbira kuti kana muchiziva mukaenda paguta rakati kune munhu ari kurwara nenjere aizikona achimbori godobori zvakare pano ndo pakatangira kurwara kana vanhu vasingazivi ndoda kuti mumubatsire zvacho zvamuchachacha ipapo ndinoda kubhadhara chikonzero ndinakakonzeresa right so hama dzemunhu airwara uye ari mune rimwe guta akambenga ari n'anga dzakatoenda pamba pababa ava hama dzaamai dzemukadzi waamai ava dzakaenda pamababa ava vanoziva nyaya iyi kutori nevanhu vakaungana vari mukati mekuita zve asi chatamirira ndechekuti nyaya ndiri kutaura iyi ndiye musi wesaturday nhasi imande right ndiye musi wesaturday tete mukadzi nemwe murume vanogara munharaunda vakasvika vakadona mushure mekunge godobori aita basa vari kupi variko avo manje mukoma KB
zvakadzina godobori chandogona kuvafukidzira zvokuti vamuke pavakagara nokuti zvamanga muchida kuita nemi mavida kuuraya inini nevana vangu vandakatuma pano handikwanisi kurapana navo chandoda chita ndechekuti vamuke pano tichiri pano right kana uchida kudzimba dzavo voenda zvichaitika ikoko zvoitika ikoko so vatete ava vane murume wavo murume wayo zvakare mukwasha akadini kuna tezvara inini handikwanisi kuti mudzimai adzoke kumba dai magara ikoko kwababa akwanise kubatsirwa kana apedza kubatsirwa mozoita sei mozotiudza godobori akasumuka ikoko akabva akapinda mukati meguta rare so tamirira kunzwa kuti pari zvinozve baba vane vana vavo uye zvemaresults ekuti zvakambenge zviri mukati mekuitika zvichiri kuitika here nekuti musi wesatadhika nhasi tiri mande zvinoda mazuva mangano zvichichi vana vakatumwa nagodobori vanoshanda nagodobori vakasvika vachida kuisa hoko vachibva vatanga kurwara vari kupizwa no vakatotorwa nagodobori vatoenda nagodobori vakanochedzwa vakanobviswa kuhospital vakaiswa pamba vaiswa pamba hama dzikasvika godobori akati kwete musaiti kuti vabaiwe jekiseni kana kupiwa pirizi ndatovatora muchipatara dambudziko rese mirire kwandiri nokuti vana ava vakakuvara ndiri ndavatuma asi zvakavakuvadza ndinozviziva nokuti ndezvechivanhu inini pachangu ndini chabatsira navo sakutaura kune kwatiri kuita vari kumba kwagodobori kwavari kutogara kusaidzi dzavo vega vari mukati mekubatsirwa but godobori ari kuti iye handisati ndapedzera kudzokera kumba kwababa ava nokuti baba ava vane vamwe vanhu vanoshanda navo vasati vauya zvakare pamba apa vakauya pamba pandove padhuze vaivamhanya tete nemukadzi nemurume ndeve padhuze kutori vamwe vari kure vavanoshanda navo vari kutobatikana izvezvi kwavari vari kuda kudzoka saka inini ndiri kuti havapinde so tamirira kunzwa kuti ichokwadi chaitwa nagodobori kana kuti achisi mataura kuti baba ava businessman uyu akatopa mukana kuvana pavakatoda kumbofamba todombotsvaga chiri kupa kuti tisaroro uye zvinhu zvedu zvisafambe zvikanzi aiwa endai zvamunenge manzwa ikoko tinobatsirana baba ava vanoita business rei vane mashops vane mashops nezvimota zvavo allright vane mashops nezvimota zvavo ende vakatomboita zvigayo asi havana zviri kushanda vakaita semunhu aiti handu business yacho rinenge risingafambi ndovazvimisa beyond deep down beyond deep down beyond deep down yeah yemeniwo varoya vana piro mumba iwe 6 munoti kudini konacho 0713938538 ndine mashoko vanga vasingabatike ka weekend manga muchitsvagwa nemhuri yeZimbabwe ndofunga vanga vachida kubatsirwa vamwe vari kuti kunyanya mubatsiri wekuHonde Valley wekubatsira mudzimai anga achida kufira mumvura ndofunga vakawanda vari kutsvaga ka nhamba dzemubatsiri iyeye vana vangu kabata vanhu vanenge vakaromba mudhara wekushamba uyo hana kumira zvakanaka hanzi magonera pavana vangu profeti kuda kwashe manyaidze patafara profeti kuda kwashe manyaidze patafara mamuka saiko nhasi akasike kutanga kuverenga meseji yenyu ende zvinoratidza kuti munogara muri pachimuti tinotenda profeti kuda kwashe manyaidze kuriseko kutafara godobori uyo ngarambe akadzvanya baba avo hanzi zvavawana ndinonzi Rodney kuimba padande so yapakaipa ukaona munhu anoshedzera kuti endai munotora mombe 3 mudanga mopaka godobori uyu nokuda kwekuti basa raabata randityisa pamusoro pekuchajana kwavakaitana nevana vagodobori panenge pakaipa hanzi kana uchikwanisa enda unobatsira ka mumwe godobori asiri kunzwa zvakanaka ari kurasika njere uyu akakonzerwa ka nemabasa ababa ava KB hanzi chepashamba icho chine masofa panze ndinonzi nengomasha Weston ndiri kunoku kushurugwi shamba yashata baba Isabel baba ava havana kumira zvakanaka KB nabhozho nyika yakuguma varoi vabhebha seaini yemarasha baba avo netimu yavo vanoda guguchuhoro ndinonzi mbuya mumu nyamuroro hanzi Kipteni Madziva pakaipa hanzi baba avo vabhebha kunge aini yemarasha saka tete nevamwe vanhu vemunharaunda vanoshanda nababa ava vanga vauya kuzobetsera baba vavo kuitira kuti vakwanise kukurira godobori endeni vamwe vese vanokuona kushedzwa kwavo vanhu vanoziva iyi hama yakashedzwa ichisvika apa kuuya kwemurume uyu nemukadzi uyu vanoti ivo vana ava hatitozivi kuti vakauya nemaitiro api
vandatizivi. Yeah. Sando kuna godobori right akadzura hambura makaka yemuroyi #imbwa inoita chimbuzi yakatarisa munhu fese nokuti inenge ichida kukumbira matishu 4 kuna Innocent Manyoso Regai Samuel Gwaya nobody chabeta forgive nyama dzavo ndinonzi Mr Intelligence Kelvin Zwawu pachingoma famu ndine kunoko kuguru. Chakabatsiro ndiye ainzi kana iye yatungamira iye hapana chinobuda but apa amberi chichakazoitika kuti inyaya yekuti nekuti dai vakanga vari vanhu vakangotumirwa chitava adai zvaikona zvanga zvatokona pakaipa Harare ruta rekuharare wamukaseko patience anonaka matomati paka Harare chemuharare chiri kuti kudini Zimbabwe tiri kukumbira kuti izvo chatinonyanyoda kuti tigofambirane nefenyuro kuti zvatiri kutaura muno kune kwazviri kuitika aiwa vagari padhuze itai muchitumira right itai muchitumira kuti zviriko Harare nezuro muri yeZimbabwe ndakapinda mune imwe location tibatsirane nokuti ndakapinda maburi vamwe tikambomira tese vamwe tikafamba tese vamwe muchiti ndepapo hamusiri pakanga mandiudza ndakasvika ndichibvunza ndega kuti ndepapo Daniel Shiwiri Benefo akachiwemba kiminiki asha apo pamusika ndakapinda nepapo apo pameukarita zvitina ndakapinda nepapo marasta muri seiko muchikunongedzera ndakasangana nevamwe vaimira kuseri kwemajurawo vachiita zvokudongorera pamba pari munzvimbo iyi location iyi pakamboonekwa riri kofini 1 ndokuzoonekwa makofini 2 maroja ipo akavhunduka vakaudza manext doors veukama vamaonotoziva zviri kuitika izvi kusvika makofini akudongorerwa vanhu vakawanda ndokubva atorwa akaiswa kuseri kwemba vanhu vaonoti ari kudongorera nekuseri kwemba ndokubva afukidzwa kuvharwa but kwasine maki iri pavanhu makofini aya haasi mabrand new haasi manyowani anotoratidza kuti akamboshanda muri yeZimbabwe ari kubvunza kuti makofini kune masecond hand here ariko here anoshanda chizuzuka chishanda kutike piri kwakana ari masecond hand kwakana akamboshanda akashandiswa nani ndeani rudzi rwavo akuenda kuitika rufu right abva kupi ndakasiya vachiita mwini tobva here mapurisa kuuya kwemapurisa kuzoda kuongorora ise mhosva vanotengerwa kana zvakanaka vanosiya asi kana zvisina kunaka batai mhono. Baba Isabel muri kuti mudhorobha reHarare yes makatambira runhare yes svikai kuno ichokwadi pane zviri kuitika mukasvika mukaona makofini ichokwadi makofini aya akakura sei makofini ndiye vanhu vakuru aya apane 1 remudiki ne1 hombe umwe udiki hwacho kana tichitaura nemakofini tinotaura nekureba kwemunhu ndizvozvo vanogona kunga ane 7 years but akaenzana nemi baba pati kureba yes saka kureba kwemunhu ndo saizi vakofini but mukuru nemudiki muri kuti makofini aya hasi matsva akashandiswa makaonei akatomarika anotori nemwe rasi kuratidza kuti sinonzi pamwe dzimwe dzenguva rinenge rakatombobva basi pambapa hapana anoshanda kumakofini 1 2 hapana rufu kana hama yavo yakafa yokuti ndokurida kuenda kofini right so vanhu ngachichema kuti makofini aendeya uyezve akabva kupi ndichisvika panzvimbo yakava bhambam chiri kutaura naye akashayiwa vanhu vakatiza vanhu vakabvatiza pamba apa pari kugara ani pamba apa varidze pamba ipapo ndikavine maroja pamba ipapo okay varidze pamba uyezve pane maroja mushure mekunge makofini awanikwa masedzwa masvikapo baba vepo kana kuti varidzi vepamba hamuna kuita mukana wekutaura navo hapana kabva kutaura neni vakatobuda paketi vakaenda inoti kapinda tokutevera kuti havasi pangu hei muri kuti makofini aya akatanga achionekwa achibva azofukidzwa akabva aiswa kuseri kwemba ndokubva afukidzwa kunova zvakare vanhu vaitova nekuseri ikoko vachidongorwa vachiratidza nepamusoro pejura kuti wakomana honai iko zvino zvafukidzwa muchida kuti vaona kuti vanhu kuita mwinyi ndobva zvavharwa ya so ndine ndoda kubatanidza zvakare ndirima muno same location iyoyo
zvakare imba ine vabereki vanogara kumusha panogara 1 hama. Pamba apa kana 7 o'clock yachaya apabvumirwa chinhu chinonzi light. 1 magetsi anodzimwa. It's a must. Kana uchigara ipapo magetsi anondodzima achatenderwa kuti on. Magetsi kubva kuzesa anobva adzimwa. Tomboti aya magetsi ezesa. Okay. Kana une phone kana ichilaita aichatenderwa kuita on. Kana uine TV aidi kuita on. Chese chinoita on chinobva chadzimwa. Maroja anga achigara pamba apa anga kuita on chinhu zvakafanana nemafoni avo nokuti vari kuti hazvinei chokuita nemi pamagetsi. Vanhu vandiri kutaura vakabudiswa vakadzingwa mushure mekunge mwana kana kuti munhu akamirira pamba apa ataura kufona kuti maroja andinetsa vari kuita mafoni avo on, matv vari kuita on, vakauya vachibva wabviswa kutaura kune kwatiri kuita apa chisina vanhu. Pasara mwana weipo anogara nenyaya yekuti mutemo unoudzwa ndokuti hapana chinhu chinoita on nguva chaiyo i6 o'clock. Bande kuchinja kwenguva vakabva kuti 7 o'clock manheru hakuchina chinhu chinobakiswa. Iyo handioni. Baba Isabel, mwana anogara pamba apa mwana asikana wavo. Mwanasikana. Yes. Ndiye ari kuchengeta pamba apa. Ndiye ari pamba. Vabereki vari kumusha. Imba iya yakakura sei? Imba ainambokura sereki. Ainambokura sereki. Asi panomboya vanhu vachigara ipapo. Uchisvika unotozwa kunzi 7 o'clock dzichichaya. Malights emumba anofanira kudzima. Yes. Aufanira kubatidza TV. Ichokwadi ichocho. Even light yefoni. Light apatendere kubaka chino. So vanhu vabva paiko zvinhu vakazoudzwa zvinhu zvakazouya izvi pakati. Okay. Vanhu vese vatobhadhara mari. Vanhu vakugara. Ndopakabva paintroduce mutemo uyu. Vanhu vakati isusu vamakadziriketi pedzedu mari dzedu. But titori nevanhu vakabva pakati pemwedzi usati wapera. Baba Isabel, kana muchiti munhu anorambidzwa akakubatidza light mumba manenge achigara, vanhu ava vanenge vachiona nei? Aiwa kwanzi ndio magariro anofanira kuti aitwe. Apadiwe chiedza. Murima. Mirai mangwana kuedza kana mwene zvamunoda. Imba iyi haina here malights ekunze? Haina malights ekunze. Ine malights emukati. Asi emukati iwowo akanzi abakiswa. Zvingori pachina kuti anga ari pekunze. Akaiswa neplan yemba. But mutemo wakazouya unoti abakiswa light. Baba Isabel, ko imo murumu unogara mwana uyu munenge musina light? Aiwa haisi light. Akusi kuti ari kuti iye inini sezvo ndiriwe pano ndinoisa light. Aiwa anogarapo wese kusanganisira iye mwana wepo ababakiswe light. Iharare. Yeah, zvakaoma. Iharare but is same location yemakofini nemalaisi. 0938 muri yeZimbabwe ndite 0714 204 235 0714 204 235. Namba ndiri kuba ndio namba imuno Honde Valley pamochite nenyaya yeshamba. Iyi namba imwe chete 0714 204 235 0714 204 235. Ndinovimba kuti ndio namba yacho yemunhu akabatsira kushamba nemunhu akabatsira ku Honde Valley. Roma prima akatomaona kufina. Yes. Kumaseri ndo basa rawo. Ndio basa rawo kuona. Nokuti inini amende tiri wechinambani. Nokuti ukona kuti zvishidzwa panzvimbo kureva kutika kunenge kwaita murwi. Icho padi. Nokuti vanhu vakangoona chisingaoneke panzvimbo vanongoti aichi. But paye panoshandiswa nevanhu kana vachita body viewing paya panga pakatovharwa. Zvakanakisisa. Sei makofini aya anga akakuruzuka kuti agarisa here kana kuti chii makofini ndei nai muri yeZimbabwe ko avo vari kurambira kuti pamba apafanirwa kubatidzwa light. But magetsi aripo zvawo akatoconnect. Aiwa zvemutemo timba inofanira iri magetsi ari. Magetsi ari pakakonectwa but kutopikisana nevanhu kureva kuti vakakanganisa mutemo vakamabatidza. Keipena bhoze chinobhuruka chinomhara tete avo vaizviziva zvese zvaitwa nababa avo manje zvapera hanzi muchaona mashopsi achiparara nemota dzavo zvichaparara hanzi sando kune mubatsiri uyu iye zvino vana vakuzororwa manje nekurora. Ndinonzi Dr. Nephias Chimbowa ndiri kuno kumufakose kwamhishi. Tinotenda muri yeZimbabwe. Hey, wona mamessages acho kani ndianiko clever
demu right yapindira tichaona kambua pahaka game park Cleveland demu masasa kanyemba na bosho chokushamba vabereki vanoberekerei kutambudza mweya waMwari zviri kureva kuti vana vese vane vabereki vakajoina hanzi vakajoina munato pamba pababa avo vana ivavo ngavato jamba zvichiri kupisa kana dambudziko iroro riri kudzimba dzavo imbwa kutarisa kwainoita kumunhu painenge ichizvibatsira kuti munhu aone azobvisa kana yapedza ndinonzi tichaona kambuwa pahaka game park ndiri kunoko kuCleveland demu kumasasa pane chandanzo chavenengwa nemurume ndikanzi vabereki vaya vakanojoina baba ava vana vave vabereki vavo kwaigarai matomhanya because vabereki venyu pavakajoinawo apa kureva kuti zvababa ava nezvavabereki venyu zvakafanana sanga vamirimiri nguva ichiripo. Hey, pane message iri kuya pano baba Isabel rega iti ngodya nguva shoma kuna DJ ari kutevera uyo murume uyo wekushamba ndisekuru vangu baba vangu mwana wa baba ava asi ndogara kumusha okay pangu nokuti amai vakarambwa nokuda kwa sekuru saka amai vangu vakaudza sekuru kuti baba hamuna kuchena kubva ipapo amai vangu vanorwara havamiri kutevera saka ini handidi hangu kuenda kumba kwedu ndofira hangu kuna amai vangu uye vane shiri yavanopa sadza kana vachidya vakapedza inobva yabhururuka yoenda sekuru vangu vanorema ndini zita kwete right imessage yauya pa social platform pedu 0713938538 hanzi ndisekuru muzukuru kwanza amai vangu vakarambwa pambapa nenyaya yasekuru asi mai vangu vakakwanisa kuudza sekuru kuti vatezvera vavo kuti baba munorema amai pavakabva pamba apa kubva ipapo kwanza vamiri kutevera sekuru avakwai vanoti kana vachidya pane shiri vanotoya vachikandira sadza vachidya inobhururuka musango asi iwo haivatezi vachipedza kudya yobva yabhururuka yobva yaenda kwanzi sekuru vangu vanorema ine hangu ndichafira kumisha kwa amai vangu kumba kwenda handiendi handitauri muzukuru muri yeZimbabwe manzwa kamuzukuru ari kupupura kuti even amai vemukomana uyu vakagadzirwa nasekuru izvozvi vari kurwara vanenge vachida kukubatai baba Isabel namba dzenyu dzinoti kudini vachida namba dzemubatsiri wekushamba nevamwe vabatsiri ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndingoti pamugaseiko honorable Manengureni pamuteti nemuchedzi radiyo mukomana anonzi iye Marange nemapuranga homwe baba namai odheni paarea 8 pamuteti nageneral Tondrari Maunga dzagwaboni vibe chitofu simbi dzebasa Edith Gunda pamuteti Edith Gumede Chenge Masara Madambosi baba namai Mariche baba namai Kadowacha pamuteti na kansela Martin Manyanya kansela Sose kansela kautsa chimuti vanenge vabata kwanza ndisi handikangana trust vambe kwanza ndakachibata kuti dzipa mucheti na boss chooser chidachiti namba dzangu dzisina chipomberwa namba dzisinganyadzisi dzasara nyaya dzakawanda muri yeZimbabwe masanenge akawanda ndine nyaya yemubatsiri akanzi tipe mari yangu mushure mekuonekwa ari patouchline achitotengesa muviri wake but kumasowendi anenge achibatsira munhu akabirwa mota ari pachechi uyu munhu akazoenda kunosuwa muprofita weapa kuti ndime mune vanhu vanotarisa dzimotokari dzedu muchiti munoshandira sei usina kuona kubewa kwemota yangu ndikakuti profita mota yangu iuye hausi kuprofita saka iwono kuda ngoro nedhiri akatosiuyiwa muprofita ndi akabatwa nemapurisa kugweru uku dzakaona nyaya dziripo muri yeZimbabwe namba dzangu dzinoti izvo 0718 502560 0718 502560 0736263536 ndisati nataura kubhipa mukoma kepato ndine nyaya yandoda kudzorera kuvanhu kuti inini handisanda kukwanisa kuipupura yakaitika muMbare musi weSaturday yevanhu vakamhanya pano mumwe musha vachiti pachinzi paonekwa chigumwe chiri musokisi chine inonzi chine Q-tex panzara ivi pandakazosvika apa handina kuwana varidzi vemusha vese vakanga vasipo kuchinzi vabuda vane pavaenda asi inini ndiri kuti pane vanhu vese vakazotendedza nyaya iyi vachiti bvunzai bhosho nekuti akasvikako pandakasvika inini handina chinhu chandakaona handina ndingazokwanisa kutaura naye asi kana ndazozviwana ndichakuudzaiwo but pari zvino muri yeZimbabwe nyaya yechigumwe handina wakukwina vanhu vari kuti takaona asi inini handisaita kupupura apana chamakaona handina chandakaona even varidzi vepamba asati hamuna kutaura navo tinotenda ichokwadi muri yeZimbabwe namba dzangu dzokufona 0736263536 ndapota musabhipa sagogo
mpofu vahosi rikiti vo